Say, Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kanakari kuchanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Subscriber. Don't forget to comment and share this video. As Zimbabwe tafikira nyaya buritswa the children of Zimbabwe or Veterans Association yabuda ichitaura about kuvharwa kwe and Richards iri kunzi Yakuvhara their 8 Cliff branch pamwe chete near their 10-ward branch, and they are closing Zimbabwe. So the owner aitaura nevashandi vake akasvika pakuchema nechiitiko ichochi Zimbabwe achinombera mushe nyaya yasikuafekta and Richard chete ndofunga mabranches mazhinji okay naspa vari kuvhara zvakare vari kuchema vasvara ivo vachiti they are paying taxes and yet vari kukuwadzwa navanhu vematax shops avo vari kusmagla zvinhu vachitengesa, so hanzi vaurayiwa neinformal sector Zimbabwe. Zvinopera mushe vanhu vakuru vemaretailers vabuda vachichema napresident Emmerson Mnangagwa kuti vapindire munyaya iyi zvichinzi mamiriro azvaita only President Emmerson Mnangagwa is the one achawanikwa achimisa this crisis parutaurwa ipo pachinzi vanhu vakati one day vanogona kuluza mabasa avo nekuda kwechitiko ichochi Zimbabwe. Ndafunga the Zim Live yabuditsa nyaya iyi vachitaura ivo vachiti the Confederation of Zimbabwe Retailers CZR has implored President Emmerson Mnangagwa to intervene and save the sector, which has seen various formal retail and also businesses closing shop countrywide due to operational challenges. In a statement on Sunday, CZR President Denford Mutashu said the continued closure of formal retail and wholesale business is a direct consequence of the tough economic environment that has consistently failed to support formalized sector players who face stiff competition from informal businesses and vendors, the majority of whom have no tax obligations to deal with. Mutashu said his association was concerned that authorities continue to downplay the crisis. The recent closure of several outlets under the N. Richards Group, coupled with Spa Zimbabwe's painful decision to shut down Queensdale Spa, Choppies Zimbabwe's exit from the market, and Mohamed Musa's significant reduction of shop space by 60% highlights the growing crisis. As the representative association of these and other brands, CZR is alarmed that while formal businesses face enormous challenges, the authorities continue to present a different picture of the operating environment. He said, given the situation, Mutashu said only President Mnangagwa can rescue the troubled sector. CZR therefore calls for urgent intervention from His Excellency President Emmerson Mnangagwa to rescue what remains of the formalized retail and wholesale sector, said Mutashu. He said the sector was in urgent need of rescue. While CZR acknowledges the continued support from the Ministry of Industry and Commerce, it is clear that the root cause of these challenges are fiscal and monetary in nature. These require urgent and decisive action to ensure the survival of formal businesses. CZR therefore appeals to the Presidium to prioritize interventions aimed at saving jobs and mitigating the ongoing wave of shop closures and retrenchments. He said, Domabuditsiro, aitwa nyaya iyi Zimbabwe, zvetinoona sei nyaya yetu zvamurufunga comment section. This is okay, Matt. Okay, Matt is no longer okay, Martin. Chimwe chananga ndasiya futi tinoziziva kuti maservice station yenyu amavakupinda nomasabhabhu ndenyu, hamudi mazigi ikoko, but muri kumanikidza vana okay, muri kumanikidza vana Pick and Pay nana Spa kuti vatore mazigi, ezvo makamani aya ava kubhuroka. Saka muda kuti
muri yese yezimbabwe ishupike. Imuchamunorambira kutora mazigi kumaservice station inchi. Zvese tenge tichizviona izvozvo. Kuti hamuna basa navanhu. Saka iye manje vana okay nana Pick and Pay vakavhara. Vanhu vanoita sei? Vova nenzara. Bosodza kuti imwe hamufi makaitwa affected. Asi povhu yedu ichafa nenzara. Because izvezvi mumashelves iyaya makutooneka kuti zvinhu zvatopera. Zvakawanda tinokwanisa kunyora big volume anopfuura 1000 about uipi hwenyu iwewe nematsotsi ako. Enough is enough. Nyika yeZimbabwe makomrades haana kuendera kuhondo kuti ED nevana vake nemhuri yake yose nana Chivhayo nana Tagwirei vave ndiwo chete vanhu vanobhenefita neupfumi hweZimbabwe. Vachipuwa mari nemaChina, nyika yoondoka. Hazviziri izvo zvakaendera zvakadeukira ropa pasi na Owen Muda ndini ndadaro ndini chimama pasi na kazembe. The authors of 2030 ezvino vari kutiudza kuti 2030 President ED vanofana kuramba varipo. Hanzi tava kuamenda constitution. Ndichitaura kudaiwo mota dzava kutopinda. Mota dzaipiwa naChivhayo dziya dzava kupinda marizevha nechikafu. Vanhu vava kupiwa chikafu kuti bvumai kuti President ED vanofana kuramba vachitonga kusvikira vafa kuextenda presidential term. I say no. Imi moda kuti varambe vachienda here mberi President ED. Chii chavakakuitira iwe pauri kubva 2017? Iwewe pachako uri kuteerera audio kubva 2017 vakakuitirei? Chaunoti ndakabhenefita ngavarambe varipo vachitonga. President ED is 82 years old. In 2030 is going to be almost 90 years. The same things zvavakabvisira vaMugabe. He does the same things again. Takatadzeiko isu senyika? Kana vari maovheti vakaenda kuhondo muri kuteerera muri kuregedza vanhu vachiti 2030 muda kuti vana veZimbabwe vaite sei? Isu tine hama dzakafa isu nguva yehondo. Makomrades aibikirwa nehama dzedu tatiri vana vadiki. Vaibikirwa nehama dzedu vachikuvara vachirapwa nehama dzedu vachipiwa mbatya nehama dzedu. Iye zvinomuda kutiudza kuti nyika yava yaED nemaChina nevana vake. Nana Chivhayo vaya, nana Tagwirei. Land yava yatagwirei. We say no. I say no. Madzimai, udzai varume venyu muri mumagombezi. Hazvisina kumira mushe. Udzai vana venyu vakomana. Vana vakutambira chingwa. Kutamba chingwa kuti ndandapiwa chingwa voridzirwa radio votamba. Ndakarwadzwa zvisingaiti. Madzimai, mopiwa here t-shirt once in 5 years. Neboxi rechicken, nemachips, necool drink nechingwa. Moti ED uchi ngaramba chitonga, motambisa magaro, mopiwa mota. Madzimai muneshuwa nezvamuri kuita here izvi? Vipi Chiwenga, ndiri kukukumbirai ndeke chipiri ndichitaura ini. Ndava amai, ndamukadzi mukuru, ndiri atete, ndiri maini, ndiri zvese ndiri kurwadziwa mwoyo wangu. Tatambura isu. Mavhenda vakapisirwa musika, vanogara vari mumastreet zvinhu zvavo zvichitsikwa. Muda kuti vanhu vaite seiko? ED does not care about the people of Zimbabwe. He cares for himself nevana vake. Corruption yanyanya. Vana Chivhayo ava tinotoziva nyaya dzavo. Toita seiko? Vipi Chiwenga, tiudzei. Tosaina mareferendum here kuti President ED varambe vachitonga. Ndo zvamuri kuda here? Topiwa chikafu tobva tasaina. Vana vapararira nenyika yose. In the whole world, all over the world. Tiri kuimbirwa isusu nevarakashi kuti asingade ngaabude muZimbabwe. Yebo kambe munyika yedu takutandaniswa nevaya vanozviti vakachibata kuti dzvi. Varume, ndiri kuchema ndini chimama. Ndiri kuchema on behalf of madzimai. We carry the burden of a broken nation. Kusvika rini nepolitics dzenyu dzamuri kuita idzi? Tatambura isu. Tibatsireiwo, something must give. Hatichada vana vangu, vanin'ina vangu, madzikoma angu, anagogo, mirirai next instruction. Hatichada isusu madzimai taneta nazvo izvi.